mhuri yeZimbabwe ndinonyoa tarinja nechikuzivisai manews updates ezvizviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Karongo chiri munyowani pano paTirari 263 chandinokumbira ndechekuti usubscribe utina on the notification bell kuti pandinodzoka neimwe post uchangochingoona. Nyando nezvemuzwarana sinye mukomana uyo anga achishidzwa nezita iro rekuti Tapiwa anga ari form 4 anga achifanira kunyora form 4 yake this year muna November. Ndinokumbira kuti zvamunofunga comment section pamusoro penyaya yemukomana uyu. Mukomana uyu ari kunzi iye wadzanai hanzvadzi yake sister yake payakabvunzwa nemabepa nhau eh metro iro ari kuti hanzvadzi yake yanga isingarwari. Asi mukomana uyu anonzi Tapiwa ari kunzi iye aidzidza pachikoro chinonzi Peters Secondary School chiri kumbari ende aipindawo chechi kumbari. Zviri kunzi mukomana uyu musi weSunday akaenda kuchechi pachechi pavo vaita zvemutamba soka. Mukomana uyu ari kunzi akatamba first half, second half ari kunzi iye akangofenda. After afenda akadirwa mvura asi haana kuzokwanisa kumuka. Paakazoendeswa kuchipatara zviri kunzi mukomana uyu ainge afa. Nokumbira kuti zvinofunga comment section pamusoro penyaya iyi kuti munhu anongorwara anongofa asina kurwara ende zviri kuti kusangana nazvo muno muna 2024 vanhu vari kurwara vachifamba ende dzimwe dzachona dzakutaura ngemweyetsvina. Tinokumbira kuti tinamatire mweya uyu iri kubata vanhu muno muna 2024 nomakezi atiri kunyanyo receiver. Mukomana avigwa iko kunonzi kuzororo memorial chingoti rest in peace kuna Tapiwa akafa asingafungire ende zviri kunzi aitotamba bhora anga nechipo chebhora but akafa achitamba bhora chingoti rest in peace mukomana na uyu azotadza kunyora form 4. Zvino zvinorwadza tanditoshuwira kuti Tapiwa anyore form 4 ende zviri kunzi zvechikoro zvachiona futi aigona atisiyira ronda leukama chemainitariro.